Hello guys, welcome back to yet another video. Pana pa channel penyu pa munofarira muna the only Zimbabwean uncle. Ehe, so terera. Kana uri munyowani watanga kusvika pana pa nhasi. Aiwa, tinokutenda tichiti welcome. Anditi, so usakangana kusubscribe. Turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. Ehe, ndichitoti zvirikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinda. Aiwa, nokutenda ine support yese yamunotipa. Basare nyuri chenda mberi. So nyuyandi nayo. Inyaya. Irkuneta ya pisa mastritze social media. Zuruwa zozoni. Maititi. Madam Boss. Mangu wane meeting na Minister Monica Mchangwa. So variku meeting ikoko. Vane mashoko avataura. Chira za utuangwa chiripotera. Anonzi iye evidence Chihera. Mzimayano zikana zvakanyanya nekubata nyaya dzevanhu handiti anoita kugosipi but gosipi rake rakanyanyisa kudzama nekuti anozotaura anozodhipisa akutaura vanhu zvimwe zvachona zvechokwadi handiti so zviri kuratidza kuti amaititi namadam Boss vasi kufara nemudzimai uyu nekuti vanotoratidza kutoti maititi vatozotaura kuti vanenge vakatomboita mapepa nemagweta avo vachizama kuda kusungisa mudzimai uyu akunzi iye anogara munzvimbo yemaave kuma avenues muHarare kuti gurire Harare handiti asi zvokuratidza kuti zvakadaro vareporta kuna minista vazhinji vanhu vazhinji havasi kufara nazvo vamwe vari kuorait hasi kuda kutaura zvandinofunga inini handiti umwe wevanhu ari kuratidza kuti haasi kufara nazvo ndi Elgringo. Elgringo ndofunga tinomuziva uyo anozivikanwa zvakanyanya nekunzi youth leader handiti ane mashoko anyora awo ari panapa ndomashoko anyorwa naElgringo anoratidza kuti Elgringo haasi kufara nemaitiro aiita Madam Boss namaititi. So Madam Boss namaititi vasvika pavachema pamberi pa minister Monica Mchangwa iri nzira yekuda kuratidza kana kuexpressa kubatikana kwavakaita nekuda kwemudzimai uyu anonzi evidence Chihera ndokunga munomuziva anozviita nanzi hanzi ndiye chef wemakuhwa anobata nyaya dzevanhu achitipisa asi imunofunga kuti ndonzira inoitwa nayo here ende tichitesa ivo maititi kunyanya makwiriro avakaita muindastry haisi nzira yekunge vari vanotuka vanhu here vanotaura zvakawanda vachithreatena vanhu aiwo nyaya dzachona ndofunga munodziziva hamenoti munozviona sei vazukuru kana zvasvika pakadai nemashoko anyorwa nayouth leader Elgringo imimiwo munozviona sei so ngataura necomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi yamadam Boss maititi vachiripota kuna minister Monica Mchangwa kuripotera evidence Chihera ngataura necomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi so from uncle send the only Zimbabwean uncle but tinonditi chi much love.